It is with great sadness that we announce rufu rwa senior lecturer Vesungura Nicholas Zakaria musure menguva huru vachitambudzika nechirwere cheshuga. Welcome back to your channel. Tinonokei kuburitsa news idzi musure mekunge zvakamboitika kumasure kuti pane vakamboburitsa information yekuti Nicholas Zakaria washaika iye ozobuda kuti aiwa guys ndichipo. So today vazoburitsa information pagroup ravo Nicholas Zakaria and the Kiyama boys vakapa a public statement rekuti mukomana watisiya mhuri yakaungana kuchitungwiza vanokwanisa kumanya kuti vandotarisa uye vabatsirane nemhuri panguva yakadai vakasununguka kudaro. Ukuwo Obey Mkanahiri ari kuti iye akatomborota nyaya iyi akabva afonera Nicholas kuti vataurirane. So vakanga varonga zvakare kuti vasangane mune ranezuro before vashaika, asi zvakaitika madelays akawanda wanda. So pari zvino vaMkanahiri vari kuzvisora zvikuru vari kuti deni vakasvikawo nenguva. Munongovaziva Dr. Tichafa vanoburitsa maprophecies akasiyana siyana. Regai tinzwe nyaya yavo kuti vari kuti kudini. After receiving last night's prophecies, I prayed fervently for Madzibaba Nicholas Zakaria and Kiyama boys. Having searched for him since last year, we connected and I offered prayer, which he welcomed. Unfortunately, contaminated fuel disrupted our initial plans and we rescheduled. This year, driving a foreign registered vehicle proved challenging, with a 3-hour detention at a checkpoint, verifying my Swaziland license, later deemed lost. I was comforted another servant of God prayed for him. When we rearranged, our engine failed en route. Undeterred, I confess my inability to fulfill my promise. I've searched for you. Your words echo, Prophet, I've suffered greatly. If by any spiritual means you are reading this, I seek forgiveness. I desired to assist but was hindered. So ndo mashoko a Obey Tichafa Mkanahiri ari kuti iye anga achitoda kuti abatsire but zvakazoramba musure mekunge mweya yetsvina yakamukanganisa kuti asvike andoonana naNicholas Zakaria. Mumwoyo make muchiri kurwadza ari kufunga kuti maybe deni akasvika nenguva. Tinouraya inguva, chero ukasvika chero ukadii, kana nguva yako ichinge yatarwa hapo kuone kupadarika. Vanetizens akasiyana siyana kubva kuma artist, ma socialites nema celebrity muZimbabwe vese vabatikana zvikuru vakati zororai murugare senior lecturer. Condolences to the family guys. Nyaya iyi inorwadza zvikuru. Recently mudzimai wa Nicholas Zakaria akabuda pa ma social media platforms akasiyana siyana achikumbira rubatsiro akati ndokumbirawo rubatsiro murume wangu hasi kunzwa zvakanaka ane chirwere cheshuga and pane pakudiwa sadza remhunga nemafuta shuga dzacho dzinenge dzatosiyana dzavanodya kumba everyday. So grocery list ravo rinotochinja zvachose. So she asked for help kuruzhinji rweZimbabwe. Vakawanda vakabatsirawo, vamwewo vakangoti hamenowo. In 2024 pakamboburitswa zvakare nyaya yekunzi Nicholas Zakaria ari bad health. Nguva yese vanhu vaibva vatoti vakangonzwa kuti bad health vatoti aiwa atofa guys ka pakanga pakaoma. I declare the blood of Jesus upon him to be totally healed. Ayaiva mashoko a Oliver Chitamba achiburitsa kuti Nicholas Zakaria was in bad health. Esteemed Sungura musician Nicholas Zakaria has garnered widespread sympathy and support on social media after revealing his battle with diabetes, hypertension and debilitating cramps that impair his mobility. So vakatosvika pakuti havakwanisi kuti vafambe. Financial struggles amidst health challenges. In a candid interview with the state media, 69-year-old musician expressed the severity of his health issues which has hindered him from performing. So pampacho angasa chatokwanisi charo kuti azvishandira aridze magitare ake. His health struggles have also compelled him to postpone his plans for recording his 30th album. Mashoko avo vakati ivo, I am dying slowly due to an illness that has jeopardized my plans. Sometimes I struggle to walk when I come under attack. I have battled this condition for years, but it's now getting worse. The veteran musician also highlighted the financial strain iri kuwinzwa health condition yake
noting the dwindling returns from live performances amid economic challenges in Zimbabwe. Live shows are no longer rewarding since people are also struggling to raise money to attend. He revealed that he decided to open up about his illness because he does not want to die in silence like most artists out there. Financial appeal from family Margaret Kwese, Zachariah's wife, echoed his plea for assistance, emphasizing their difficulties in meeting basic needs. My husband's health deteriorated 2 years ago. He is no longer the same due to poor health. We are appealing for help from well-wishers because we are failing to cater for his needs. He is on a special diet. So ndo pakazobuda social media users vachisympathize na Nicholas Zakaria kusvikira patava nhasi kuti vazotisiya. So guys, ndo patanga tichibvunzana kuti iko ma health facilities edu nema pension fund nema provident fund anofanira kupiwa varwere vedu anenge achiripo here kana kuti vanhu vari kuzvirugudira mari idzi. Pakatomboedzwa kuita GoFund yekuti vabatsirane namadzibaba Nicholas, asi haina kuzombobudirira. Pasina nguva ngani takazoona sewiki newo vachipa Nicholas Zakaria mota. Todzoka panyaya yemota iyi. Murume uyu wairwara, wanga une diabetes, ainida kuwana medical attention neimwe fund yaanogona kupiwa nehurumende yevanhu vanenge like a pension fund of some sort or a provident fund yekuti agone kubatsirika, asi akasviswa mota mumaoko. Zvino iko zvino mota iya inosara yakapaka munhu atizii. Zvatinotaura misi yose kuti mishonga muzvipatara ngaiwanike, vanhu vane zvirwere zviri chronic vawanewo kubatsirika, vapiwe chero food parcels, anything to make their life easy. Asi aiwa bodo, vanhu vese vari kuda kufamba vakagara pasi zhimu from left to right. Kana tazosvika pakadai pekuti munhu azoshaika akuita kukumbirirwa rubatsiro. Senior lecturer venyika yose, most of the people vanoridza magitare vakabuda mumaoko ake, asi anokumbirirwa rubatsiro obva apuwa mota. Zvimwe zvacho ameno guys. So vamwe vari kuti imi vamukana hiri ingoti rest in peace baba, hamugoni zvese. In fact hapana chamunogona kunze kwezvamunenge mapiwa simba pamusoro pazvo naMwari. Don't beat yourself for the things that don't end up as expected. Usafunge kuti kuvapo kwako ndiko kwaizomuponesa. No. Kana kuti zvawakatadza kusvika ndokwaita kuti afe nekushaya iwe. No. Tinotorwa nenguva yaMwari kana yakwana. You tried and God saw your efforts. Please be kind to yourself and accept our sincere condolences. Vamukana hiri vari kungonzi tsiurikai kana muine zvekutaura. Aiwa kwete izvezvi muri chiri pakuchema. Tinoti kumuri yarasikirwa. Aiwa wanai kunyaradzwa murugare rwaShe. Mashoko haakwanisi kuti abvise paini yamuri kunzwa, asi tiri kungoti Mwari vari mubatsiri wedu, tichasvika pakunyaradzwa. Thank you guys so much for watching. Tinoonana zvakare.